Nokutengesa. King manje ndakambodura ndabva ndamuka ndakuda win manje mamwe maGs anongoprata ndiwo chisiki manje ndakasvika nezheti vaka Elton made this one. Pastor P Vine. Shamwari, kuri sei? Bo, bo here. Ko wakagamuchira Jesu here? Kugamuchira Jesu? Jesu ndiani? Oh, German ava. Ah, sati wambouya kumba kwedu. Hapana chanoziva, muregerereiwo. Ah, chisara wega nekupenga kwako nhai munhu angataura ega nhai. Sha, mira ipapo. Nhai chii? Ndokumbira umbokudzidzisawo magwaro. Magwaro kudii kwewe? German makundiendera mberi tozivana here? Haikona kundiitira sembwa yabapichikoti yalandlord pawaya ukuzvinzwa. Amana chimbomire useka mana musaseke. Ndinenge ndatuka ngirozi yaMwari. Kutsiva hakusi kwangu. Haa pano ndatopedzwa sechingwa chikudyirwa mubhegi nguva yebreak isati yasvika. Mabhuruka sei? Denga rakatsamwira vese vanonyepa nevanotuka sewe. Indobvuma hangu ndobasi ndokumbira ruregerero mana zvinhu zvikungoitika panapa zvimwe zvimwe raunzi raunzi handisi kuzvinzwisisa kuti mukuraunza chiiko. Kuzvibata ndambozama but zvinondinetsa mukadzi ndinaye atori munhu kwaye usamuone kusimudza ruoko Iwe sisiko zvakaita maoko iwe nhaiwe. Ndichifamba nesho Ndokumbira maoko angu iwe. Takakupa nguva yekuripenta ukaramba. Newe kuendepiko iwe dzoka pano. My last words are you must repent. Newe endepiko iwe dzoka pano. Ndopenda sei ndisina maoko acho. Alright, vakomana ndaripenda. Ndoripenda sei? Mwari ndokumbira ruregerero. Ndamwana wenyu. Kwasi kubuda wani. Ndomudawo Mwari wenyu. Vakomana wandisiya kudai. Ndamwana mutsva. Adzoka. Pastor. Ah. Mwakwangu adzoka. Maita basa baba. Ndiri mukuru wesangano Bible ndinofamba naro. Thank you for watching Hasta P Vines YouTube channel. Manzwa nyaya. It's not too late to repent. Tendeukai nhasi Mwari anokuregerera sezvaita mukomana angaruma. Atoregererwawo. Mukomana anga asingatombonzwi iyeye. Hani matomuona chero language yake yanga yakadhakwa. Saka tikumboti chimbosiyai mabasa enyu akaipa because nyika yakuguma. And also don't forget to check out Video Flights YouTube channel. Ndiye atibatsira those fancy realistic editing things aya anga achibuda yaya. Haatibatsira zvakawanda kuti video riite tacollaborata naye. Musimbisewo mema totibatsira and malikes akawanda zvoroti muri kunakidzwa nezvanga muchiona umu. Tichabuditsa chimwe chero che 10 minutes chakakura full of comedy and humor and don't forget to share the video. Mongori sharewo kuma friends Kuchikoro kupi? Ndoti chi? Hasi takafamba makilomita.